ini ndakambonyengwa kai handi kutokutaura ini ndakatombonyengwa nemukadzi panyanga sei alright akasvika nestrategy ipi akatouya here kana kuti kwete kusekisira kwamuri kutaura ndakatonyengwa zviri pachena akatouya zvikanzi mimi mukomati wanika inini ndiri kutokudai nditori nemafeelings nemi handi kutokutaurirai kai Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira right muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Mufaro wangu nhasi kudai kusangana nemi nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndofunga mukatarisa ndiri muno nhasi mustudio ndina my D varipo pano nhasi. Pane nyaya dzatoda kuti timbokurukure. Right, my D tisati taenderera kumberi sanganai nevatereri. Oh, thank you very much DJ nekundipo mukana. Mafanzi makadi muri yeZimbabwe kwese kwamuri aiwa ini ndiri right as you can see. So mfaro wangu kuva ndiri muno mu Tichkach studio umo machange tichitaura timbokurukura na DJ tichimbonzwa kuti zvakamira sei. Yes. Aiwa, thank you very much my D nekutaura kwakanaka. So nauya toda kuti timbobate nhasi. Inhau yekuti toda mbobata nhau dzemanyaya emadzimai. Chiri kuitwa nemadzimai chenge chewenge wasingaiti kare chiri kuitwa nemunhukadzi chenge chisingaitwe kare ndo nhau yatoda kumbobata nhasi chingava chiri chii takazvitarisa. So point number 1 chimwe chinhu chandiri kuda kutanga ndaenda zvangu inini. Right, madzimai emazuvaano akunyenga varume zviongo wasingaiti kare. Handizivi kuti ipapo munotenderana neni here. Alright DJ. Inangu handidi kuita nharo nemi ndazvinzwa zvamataura. Right. But ndanga ndichida kuti tinatsa kupa patsanura ipapa. Ngatinatsopa patsanura kuti madzimai emazuvaano ari kunyenga varume. Inini ndinoramba. Munoramba sei? Ndinoramba. Why ndiri kudaro DJ? Nowadays alright, according to our culture isusu sema Africans sema Zimbabweans atitenderwi kana kuti hatishingi sevanhukadzi kuti ndingasvika ndoti brothers muri sei tipeitinzwe ndokumbirawo nhamba brother. The only thing chandinoziva about we women tinotodawo tinochiva zvazvokuti unotoona mufesi uyo toti mufesi yakanaka baba wakanaka baba vanechi baba vaitype yangu but kuzoshinga ndo kwamuri kuita manje. Ndoramba. Yes, imi muchiona munokwanisa kudaro but now vakadzi vavatina vakadzi itai kuti vakadzi vari kuchiva varume but kuzoshinga kuti tizonatsosvika pakutoti mufesi mirapo ndikutoda nezvako atisati pamwe pacho munogona kutadza kunyatsa kusvitsa soko kuti shamarika ndiri kukuda but pane tumwe tumastaira twamunoita imimi sevanhukadzi. Munoziva kuti pamwe pacho imimi vanhukadzi kana muchinge ini ndikakupfimbai munogona kundiramba handitika but ndinoshingirira kuramba ndichiuya ndichidini ndichikupfimbai. Asi munhukadzi kana achinge akuda akashoma murume kuti unomuramba anokuitira zvese kusvika iye anotaura kuti uyu kana akaita sendinomuhwina chete ende zvechiwa uchitomuhwina ipapo. I think imimi neni tinokwanisa kufambirana. Isusu vakadzi takapuwa chinonzi chipo chekuseksira. Makambonzwa kunonzi kuseksira kuya whereby tinenge tichiti mukadzi akada munhu sezvanambotaura tinochiva tachiva tinotrya by all means kuenda padhuze nemunhu iyeye. Vakadzi vane nzira dzakawandisa dzekusekisira munhu.
zvekutoti kana watoda munhu chaiche zvamambotaura zvazvekuti unokwanisa kuti chino but kana akuda anotanga maybe kaperfume maybe action chaiyo akakupinduridzira maziso ka3 ka4 ka5 akambokukotamira akambokubatira zvinhu akambodai ndio patakutaura nyaya yekuti vakadzi vachinja asi kare anofunga kuti saka tapamwe chete saka muri kunyenga muri kurambirei kuti muri kunyenga Varume wewe ukambouya uchimbotanga kundisexira anditika uruda kuti alright kana uri kundisexira uruda kuti nini mangwana ndiite sei mubvumezve saka wandinyenga aiwa kunyenga munhu DJ kutoti ndeipi yakatinzwi ndokumbira namba dzako shandutonakirwa nei aiwa munodaroka ini ndakambonyengwa kaini andikutokutaura ini ndakatombonyengwa nemukadzi panyanga sei alright akasvika nestrategy ipi akatouya here kana kuti kwete kusexira kwamuri kutaura ndakatonyengwa zviri pachena akatouya zvikanzi mimi mukomati 1 ka inini ndiri kutokudai nditori nemafeelings nemi handikutokutaurirai kai saka ndikutaura kuti vanhukadzi vari kunyenga vanhurume munhukadzi wakadzi wemazuva ano vari kushinga ini ndakanyengwa ini panyanga apa zvekutoti pamwe ndikutotaura kudai aritoziva kuti maiwe ari kutotya izvo zvari kutoti maiwe zvakutara kudera aiwa zita handichatauri aiwa zita handichatauri alright chingotaura izvi bhodhi yake kuti kaita sepamwe nomuziva aiwa noti munyanga mudiki ka munhu wese anotoziva panyamuka ipo paya pamashopu paya zvikanzi imimi mukomati 1 munoziva soka ndinokunzwirai shuga zvisingaiti ndikati imi makakwana here zvikanzi ndiri kutokutaura imimi imimi ndiri kutokudai chete apa muziva chaida mafeelings ake kutaura kwake aida ngorara neni chete aiwa usually zvinhu zvakadaro zvinoitika kuvarume kuti murume munongochiva but ruchiva rwenyu runongoperera kuti rega ndikudzei chinhu mechanism yakasikwa nemukadzi isingazikanwi nevanhu vakawanda do you know isusu vakadzi takasikwa kunzi dzimwe dzenguva DJ munokwanisa kundipfimba ndotodanana nemigore kana 3 months kana 2 months kana musati marara neni handina tinokati ka-attachment kaike kuti munhu wangu kana kaika kuperera mukadzi anotanga kuperera kumurume kana vasangana but imimi varume munokwanisa kutoperera nekungoona kuti magaro here mazamu here iganda here igumbo here madhimbuzi here motonakirwa nemunhu Okay. So inini zviri kundinetsa kuti uyu mukadzi uyu makanatsaona kuti mukadzi here because nowadays vanhu varume vari kupfeka zvechikadzi vachitotenderera vachitofamba vari varume munoti maidhini ngataure zvekunyepa here that's why ndiri kutaura inini kuti vanhukadzi pamwe pacho hamudi kunyatsa kubuda pachena handitika kuti munopfimba varume asi kutopfimba munotopfimba takuda kunyatsa kutaura chokwadi chaicho varume vari kupfimbwa varume wanzwa kupfimbwa nevadzimai nevasikana mukati takunyatsa wari kunze kwanonyatsa kundipupura kuti zvechokwadi vakadzi vari kutipfimba aiwa ndiri kudai muri 5 sofa ne1 out of 5 kana pane vakapfimbwawo anga vakande mucomment section but aiwa vanhu vari kupfimbwa but munochiziva chii chinoitika mukadzi kana achinge apfimba murume nhau inoitika paunenge uchipfimbwa nemurume paya zvino kuramba kwaunenge uchiita kuya handitika zvinogadzira kamwe kaudzamu kaukoshwa kako iwewe munhukadzi kana kuti kwako iwe mwanasikana pakupfimbwa pakupfimbwa kuya kuramba kwaunenge uchiita kuya zvinogadzira kamwe kauremu kuti asaka munhu uyu asvikiki zvenhando kana ndikamutora ndikamuisa mumba uyu munhu uyu anodini uyu anogara mumba uyu but iwe ndikakupfimba nhasi ndobva ndati shamwani ndiri kukuda yehovha watoti aneniwo ndiri kutokuda but ndo yako zvedj ndo yako because chikuitika ndechekuti alright iwo wandipfimba nhasi handiti ndombononyarara zvoitwa kare zvekuti wapfipa wozodzoka next month ndokudza next month masangano ndozokudza next month ndozokudza mazuva ano ka iwo unotopfimba munhu achitokudawo ani muri kuona ndopatataura kuti manje zvasiyana nekare saka tiri kudzoka panyaya yedu yekuti wanhukadzi zvawaita kare nezvawakuita izvozvizvi zvasiyana because kakuramba kanoita mwanasikana kaya kanogadzira kamwe kaudzamu kekukoshesa mwanasikana kuti munhu kana ndikamutora ndikamuisa pamba uyu iwe nhasi ndikakunyenga pana maidhinga tidanani handi wobva watoti ndikutokudawo kai alright wati mo ndakutora iwe ndabva ndakuisa pamba kobva pauya mwe munhu akakupfimba manje
azvichagadziri uremu kwandiri nengeda kuti munhu akarerukawo ndikamutora ndikamuisa padheni anonyengwawo. But aizi nauye kuti ndinoramba ndichingonyengwa nevanhu vanondida. Handiti baba dhima ndinyenga ndobva ndakudaiwo DJ matonditi ndakuda ndobva ndakuwanirai mukana ndokudawo I love you too. Why do you judge vakadzi vanenge vakubvumaiwa ipapo gadzira kauremu saka imi munovimba vanhu kuti murambwe. Aiwa kwete kuti undirambe ba saka ndozvetinacho kaya. Aiwa but ukagadzirawo kauremu kamaidike kuti uri munhukadzi anofanira kurambawo kunyange uchida nechemwoyo uchiti mukomana uyu kauyu akumanaka pamwe zvandiri kumuramba kudaika pamwe achabva aenderatu but chingogadzira kakadhati uchingomupindurawo zvimwe zvine kasexi matikanonzi zviri zvekusexi pindurawo zvekusexira zvekuti mangwana ndirambe ndichibvunza minduro yangu kuti saka paipai bhebhi wakazoti oita ukasazodzoka. Alright, pane mubvunzo wandaukupai. Sequence yenyu yekusabvuma iyi ndeye inoshanda kuvasikana here kuti mambuya bosi single mother nevana vake 5 matonakirwa navo single mother halo bo here chino ndomboti mozodzoka baba yavo dzokazve bozodzoka kuti une vana vangani uri single mother here wakamitiswa wakaita sei chimboramba bosi masingle mother acho ari kupfimbwa nevarume vevanhu handiti ari kupfimbwa nevarume vevanhu apfimbwa nevarume vevanhu ukasatomubvuma ipapo akutodzokera una mai vake uku kumba kwavo akutotovharirwa mugedhi akuchavaoni futi so vana mai vakutongoti ipapo uchingodaitswa there was maybe pane kanyaya futi kakamboitika an incident yezvamuri kutaura izvi so people were just discussing vakagara how did you meet your spouse so there was another guy who just volunteered kuti I just want to be honest guys how I met my wife so he just said it was tatiri papati it was just a party and those guys were party and everyone was drunk and vanhu vangu hapana angachiromboziva zvazviripo so after that he just met a beautiful lady papati papo hi fine chichichi otonzi uya kuno iwe you know vanhu vadhakwa sometimes they don't communicate action speaks louder than words anzi takangotora nabva tangoenda pakakona anzi kwatoti musana kwakutokotama munhu bent down kwatobhendeswa kuzodai atobhenda avazivani then the guy said you know what I did the lady just said can I have your number please then vanangompa namba anzi kwakusina masweeting tones nematapping tones vanangompa namba anzi ina notombotora dzake after a month the lady called hi tiwali uri sei anzi kuti ndiani zvikanzi I know you don't know my name anzi ndo zvakatotaura I know you don't know my name zvikanzi saka ndiwani zvikanzi do you still remember musi wa29 August kwakati tatadhakwa tikazoda so hanzi I try to recall kuti zvini zvakaitika then ndopandakazonoti oh shit zvishuwa ndakakotamisa munhu zvikandatova nenhombo I'm pregnant so after that these guys they have to apapa sina option kwatoti can we meet kwatosangana vatosangana kwakuchitotrya kutodzidzana from there kwautoita mwana wekutanga kwautodai but after that he was confessing kuti marriage yoyo haina kuenda hakuna kwazvakaenda wakarambana futi vakazorambana vane vana 2 hazvigadziri kadzati izvozvo alright ko mangwana iwo kaenda futi kupati ukandosangana neumwe ukakotamiswa handi unouya futi neumwe mwana asiri wangu pamba do you know why people are struggling mumasecond marriages munozati chii chinoita kuti vanhu vasatrustane mumasecond marriages vanhu vanofunga kuti zvakaitika pafirst marriage ndo zvichadzokorodzana ine brother asi zvinogona kudzoka no people are different DJ vanhu vakasiyana inini ndiri tete kumusha kwangu ndakambogara nehanzvadzi yangu yakaroora mukadzi wekutanga mukadzi obva amuhurira obva aroora pechi2 mukristu but maiguru wangu ino asingabvumiri kufamba vaiti waenda kupi wazoita sei saka iwewe watodai yowe ihemberei maoko panze machi I have to sit down unozati mwana wevanhu ka anga akupikira jeri
yakamboenda revakaenda bosi yepfungwa dzakangangopfuka kuti vari kutonohura uko atopfeka zvakadai kutonohura so I have to sit down naye kuti ayewa mukoma, that's not it. Vanhu vakasiyana, but chandakafarira sometimes munhu anozouya oconfessa ega kuti sipai tete maitaura chokwadi. Vanhu vakasiyana, ndiri kutoona mainhingi vari kutochinja, ndiri kutoona zvakatosiyana. Vanhu vanosiyana because imi mune mentality yekuti uyu ndakamuona ndamukotamisa, so pauchapinda second marriage saka inini kana akandida ne1 day saka akaona umwe murume anomuda ne1 day. But aiwa zvinogona kusiyana hazvo, zvakusiyanawo futi nemunhu. Alright, ngatikimbodzokere isisu makare kumashure uku vanasikana vaitariswa umhandara kuda kuonekwa kuti mwana akakwana here kana kuti haana. So mazuva ano zvichiri kuitwa here, zvakamira sei? Alright, ini ndofarira kutaura ndichitoisa maexamples. Inini pandiri panapa DJ ndakakurira mune chechi yandakakurira. Andichataura hangu mazita, but nematauriro andiri kuita vachaiziva vachabva vaiziva. So isusu kuchechi kwedu taienda every August taiiti kuzemen. Okay. August yega yegore rega mwana wega musikana, whether uri musikana ane 45 years kana kuti ane as long usati wapinda mumba waenda kuzemen. Taenda kurwizi rwainzi kwamatikiti. Murwizi zuva risati rabuda makuseni. Whether muri 100 ladies 100 girls maifanwa kupera achizuva risati rabuda. Maitozikana kuti muri wasikana wangani pasangano vauya. Motozikana kuti musho kwakati kuna nhingi musono kuti vabuda vese. Then after that toenda kurwizi kwamatikiti. Musikana wese anonzi tanga wageza nemvura iyoyo makuseni. Obva wanogadzikwa nemambuya 4 machembere zvimambuya zviya zvakura zviya. Tobva tagadzikwa pakona apa, waisvika machembere akagara kudai so DJ iwawa wauya ubvisa pendi rako obva wati nyena. Wakadongorera ikoko? Audongoreri, musana pasi makumbo mudenga. Chembe ovhura makumbo. So ivo vaitoona vega kuti apa pakashandwa kana kuti hapana kushandwa. Vaipinza something here? No, avaisabata. Kungotarisa chete? Unototarisa. Inini pandiri pana, do you know, I even know kuti mwana uyu ari kukanganiswa nenyaya yekuti kutokura uri mazviri. Serious. Again, okay. I know kuti mwana ari kukanganiswa nebhasikoro. Mwana akapinzwa chigunwe. Mwana ane zvaakaita. Kare taizvikoshesa pamazuva edu atakakura because zvinotooneka kuti mwana uyu ari kudhamba neexercise. Saka muda kuzama here kutaura kuti umhandara hwemusikana unogona kubva nebhasikoro, unogona kubva neexercise. Chinoitika vamwe vanhu vanopakanganisa ipapo. Chinoitika mwana musikana anokwanisa iri mhandara but kunonzi kwadi kwati dhambei. Kunodhamba nei kusina chapinda ikoko? Kunodhamba because of my exercise, because of baskoro, because of pamwe maaccidents anoitika pamwe unodona. Wosvika woita chinhu chinovhiringidza. Aparatidzi nekuti panofambwa panooneka nzira. Nzira inotooneka kuti iyi nzira iyi. So isusu ndo zvataichiitwa izvozvo taichitariswa. Matariswa vakachena vaipuwa murara. Vasati vambotamba nevakomana vaipuwa murara, vasina kuti vakatamba nevakomana vaiswa kusaidira. Mochimiswa pamberi pechechi mune vakomana ivavo, mukomana wako uya wakatamba naye wewe anenge ari ipapo, wotomiswawo wotokuona kuti hausisina kuzara ava vakazara. So it was a way yainyadzisa. That's why vasikana vekare taizvichengetedza panguva yedu because unochinatsoziva kuti ndikangotamba nevakomana ndichamiswa chi. Saka zvainyadzisa kumiswa pamberi pechechi kunzi asisina umhandara. Yes. Ndo zvaityisa izvozvo. Zvaityisa ende paunongodarika kunzi mwana wekwanhingi uyu, mwana wekwamatodi mamuona iro haisisiri mhandara. Even iwewe tomboti wazoda kudanana nemukomana, vana vamwene wako vanenge vachitozviziva kuti mwana wekwanhingi auya hake mumusha muno but muna August aingoramba akafoira zemeni. Ende futi there is another thing zvaiita. Zvainzi munhu akafoira zemeni aigadziriswa kuti zvinake. Kudzokera kuda umhandara. Mambuya aizvigadzira. Ini kudai DJ. Yaigadzwa because zvainzi zvoni aramba achifoira zemeni sei?
Aruramba achiita. So to me I'm now trying to understand because ndakazokasika kuibuda chechi iyoyo vabereki vangu vachinja. Because to that extent pane time yekuti vanhu vaizombononzi ndai munogarira zvaigarirwa kuratidza kuti umhandara uyu waidini waigadziriswa. So it was good. Zvazvakanaka panguva yacho iyoyo. Pane zvatakuona mazuva ano mwana mudiki akutoshandisa family planning 14 years mwana akutoenda unotoenda kuclinic otonoiswa neoplant yake otoiswa apa ndo zvako mazuva ano. Kare zvainge zvisingaite kuti mwanasikana ane 13 years anoenda kuchipatara achindobayiwa madhepo. Zvaiera kare kunzi depo mafamily planning but nowadays zvaupuwa pachena even murodhi mwana wako anotoya nebhokisi remaprotection achitonzi tapuwa murodhi zvaizvoni garai muinazvo mugozozvishandisa ubvoti saka kupi and you are like a mother like me akakura ari musituation yandiri kutaura is something chatisinga hazvitambirike aichokwadi saka panenge pakashata. Saka mazuva anaya vanasikana vachiri kutariswa here umhandara? I'm not sure about that but inini manzwira andakaita kana kuti hazvisina kukosha. Inangu ndinoona vasikana. I've got 2 girls. I usually check them. Izvo ndo zvandoti handambokudza ndozviziva. Ini vana vangu ndotarisa but ndakanzwa une rinyere kuti I'm not sure about that but zvakanzi hazvichabvumirwi. Munenge muri kusapresa kodzero yemwana. Inariziva but inini hangu kwekuti vana twangu tuchiri tudiki ndinotombotarisa kuti paari kunotamba and I feel like every mom ikodzero yako umbopota uchimbotarisawo mwana wako kuti mwana wako achiri right here, hapana zvikuitika here, hapana any maproblems here, chi. Okay. Saka alright, my dear, tisati tabva panapa. Muri kuti kudii kune vasikana kana kuti kune vakadzi vari kupfimba varume. Vari kupfimba varume. Haya. Keep going. Wapfurire zvao mberi. Ngawapfurire mberi. Because inini I can't even say guys musadaro musapfimbe varume. Chichi. Unongwanakirwa nemunhu. Kana watoda munhu itopfimba. Ukazika. Iwe unoramba uri single iwe. Unoramba uri single. Uchitoti hai uyu munhu ndamuda. Topfimba munhu. Semasvikirwa ndakaita inonza bambo iyi. But makabvuma here. Ipapo manyi ndo pari kunetsa kaipapo. Ipapo ndo panonesa. Azvichataurike pamberi pevanhu. But the thing is sometimes alright, mashoko ekugumisira tisati tabva panapa. Tisatau. Alright, mashoko ekugumisira ndoda ngotaura ndeyekuti muri yeZimbabwe sometimes it's not all about kusuppressa zviri kutinakidza tiri kuzodai but I just feel like culture yedu chinhu chakakosha kwatakabva, chinhu chakakosha. Pane pamwe pekuti nyangwe nometa tichida kumbo adopto culture yema-Americans kutombotorawo culture yema-Americans but tikada kuti torei culture yema-Americans, let's try kukasika kudzoka kuculture yedu kuti tizive chini zvinotibatsira kudzoreredza nekuramba takakomberedzwa nekwatakabva. Nekwatakabva. Aiwa tinotenda mazvita. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai nekutandara nesu pano patichikachi MTV. Ndo nyaya tinge takakubatirai, ticharamba tichidzoka zvakare, tichingobatawo nyaya dzakasiyana tichitandadzana. Tinoziva kuti patinenge tiri kutaura ipapa hatishayiwo wairi vatatu vanodzidzawo chimwe chinhu chimwe chete kana kuti zviri. So thank you very much. Kana kari kekutanga kusvika pano patichikachi MTV, ndokumbira kuti usasiye usina kufollowa page rako, usasiye usina kusubscribe YouTube channel yako kuitira kuti patinokandawo zvimwe munozviona. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita. Tichikachi MTV inokupa nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichikachi MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichikachi MTV tinodzifamira.